Tinokudokesai mabuja akanaka tauya nadzo nhau dzanyasi zuva rechimakumi mairi noribodzi mwedzi uno waMbudzi. Tiri kutandira kwedu uno kumudzi kumakaha kwaburika masoko ari kuhwadza kureketa kuno kwaizvezvi kuno vanhu vari kupfutsiwa vari mumakomba migodhi nowaChina. WaChina vari kutotora ivhu rinochepfuriya wobva waenda kopfirigira imomo. Zviribei kuti muno vanhu chere kana kuti muribe. Vari kudaba kana kumbwa kana kubvunza kuti zviri kumbotekera sei nekutoti vari kundoenda vachiopfika vachiti tiri kupfika migodhi iri kucheriwa nevanhu zvisirizvo. Ipapa kureketa kuno kwanzi kutori nomumwe mubodzi apfa akatoisiwa mutumbi wake kuchipatara imo muimba runyararo paKotwa. Mufana uyu anzi apfa kwaya nemakore makumi mairi nomana 24 pachirungu. Kuno heno kuti zviri kumbotekera sei wakuruwo paribe ari kuda kureketa nezvazvo. Ipapa makanzura nevamwe waribe kana kureketa chibodzi rekai tigoona kuti zvinosvika papi izvozvi pokare kuti zvinopera zvakaita sei. Asi zvaakuhwadza kureketa kuno vanhu mumamanamomo wakundoramba vari kureketa zvakanyangara pamusoro pawaChina. Dai vari vamwe wachinja maitiro nokutoti zvichaita kuti vanhu wakone kuamukira. Rekai tirambe takaringa asi mweya wapfa dai yazorora murugare. Chokwadi chaicho kwai pari kuzikana pari zvino kuti Hwangani wapfa pokare kuti Hwangani wari mumakombamo akapfutsiwa. Zvinorwadza izvi. Zimbabwe Lawyers for Human Rights yagonyora tsamba ipapa yakamirirana Matai Kwekweza ikaendesa kuna Mwabharani mukuru Registrar General pachirungu kuti yena ofisi yache waite zvokupa Matai Kwekweza chitupa chache chitsva nekuti chaanacho kwai chaumbuka chichaoneka bausu hwache zvaakumufina. Rekai tirambe takaringa kuti zvichatetekewa chere izvozvo kana kuti zvinenge zviina nopapi. Tinenge tichizokunyepai mabuja. Mumiriri wenyika yeZimbabwe kuMozambique matemadanda anga ari kutoti aiwa kwai kuMozambique kwakanaka uku kuribe vanhu vekuZimbabwe vakaenda kovhota pokare kuribe zvese zviri kureketiwa kuti kwai kuna vanhu vakaendesiwa noZanu PF kovhota ikweyo kuribe pokare izvezvi kuribe kana vanhu vari kuratidzira asi kuna vanhu vari kuita zvokuba ndo vanhu varipo vari kupinda mugwagwa. Rekai tirambe takaringa mabuja kuti zvinopera sei izvozvi. Hwamunangarwa waita hwaMugabe naGrace Mugabe zviya zvokupa mumwe mubiyache PhD aribe kana kurifundira zvinhu. Ipapa wazhinji wagototi takagomuona baisu achifundira kana kufundisa kana kuratidza kuti ari kuendawo kuchikoro nguva basi yaagoboeka iye mukadzi waMunangarwa inguva yaaitekaira naMunangarwa. Kuno kuti akariverenga nguva iko PhD yacho akaibuditsa rini. Rekai tigoona ipapa kuti zvinosvika papi. Wakomana zvaa zvatifungisa kwaChiwenga yegore riya yenge yakaita kuvhiringidziwa airo PhD vanhu vanorida wakomana. Zvagoita kuti ana Gideon Gonochaiwo wagonzi wakanyorerwa nana Jonathan Moyo unobva waona kuti paribe chizvino kuda kunzi dhokota aiwa wakakungwisisa. Rekai tione kuti zvicharamba zvakadaro chere kana kuti vanosvika pakunyaradzana nazvo. Nyika yeJapan tiri kuitenda tiri kurwera manja. Ipapa yapa mamirioni 5 mari yekuAmerica kubazi rehurumende ropasi rese World Food Program kuti riyamure vanhu vanosvika mhuri dzinosvika 37,000 pachirungu mumatunhu 5 enyika. Rekai titi makorokoto makaita henyu iyemiwo kuJapani kutipa zvakadandi. Rekai tinoramba takaringa kuti zvinenge zviina nokupima.
umwe anga ari mumiriri mudare weparamende kuZambia, Emmanuel J Banda, kwaya abatiwa paye, abatiwa muZimbabwe muno, ndozviri kureketeka nevakuru vekuZambia. Vakuru muno vari becha vareketa, tikaiti kuona kuti zvichapera mushechere kana kuti pane mumwe achachohwa ipapo. Padhamu romutirikwi kwaisiwa kagwenya komagetsi ipapo kuti kabike mamiriyoni emawati 5 omagetsi. Tikuramba chiti makorokoto, pakaisiwa mari nemakambani akazvimira egani achibatsirana nehurumende kuita inonzi public private partnerships pachirungu, PPP. Aiwa tusvinu rekai tirambe takazvitenda. Jacob Mafume agotoreketa iye akatoti guta reHarare rakavakiwa dzimba dzinopfuura churu 100,000 chaiyo nevanhu varibe mvumo, vanhu vanga varibe kana kupowa ivhu nokanzuru. Pakanyangaritsa apa. Asi ari kutonyanya kuzhamba akati zviri kunetsa izvezvi nokuda kwevanhu vakawanditsa kudare vasiri kubhadhara mari dzokanzuru. Kanzuru iri kugara yakatambura ichigara yakanetseka kuti yoita sei. Rekai tigoona kuti vanozvikona chere vanopedzera papi. Kambani yekoneti ipapa yagotoreketa kuti rokomana takajiridziwa mari nozigi, kwai kuchinjiwa kwaita mari kuchipinda zigi, takaruza mari inoita 140 mamiriyoni emazigi. Wakomana 148 million zig pachirungu. Unobva waona kuti idi zvakaita kunyangariwa chaiko. Asi rekai tigoramba takazviringa kuti zvinopera mushechere, nekuti mamiriro opfuma akadari anokona kuvhiringidza vazhinji. Aya rekai tirambe takaringa. Iro zigi racho aiwa nhanzva yaragarira mhanduwe rekundoitedzera matsimba akatsikawo wakomo waro, wanana Bhera Cheki nana Bondi Noti waye. Ipapa unotonasa kuona kutoti rikuremewa zigi. Rekai tirambe takaringa kuti rinosvika papi chaipo pakuremewa kwacho. Tikaringa hedu dzomutambo, kwai izvezvi Scotland inenge iri kuita zvinogara zvakadando zvokutoti ipe vanhu mari itekaidze kaamvuropu mhanduwe, nokutoti ipapa zviri kuitika kuzifa ukuku wauri kufanira kupinda musangano wokumugwa nokutetekera nyaya dzache. Unotoona kuti idimbi yedu Scotland aiwa anotusvinu ano vanhu vache zvatosiyana nana Tabwa waribeka namunhu. Apa ozifa komiti iri kufanira kuringa nyaya yacho iribe kana chairi kureketa zvayo. Unotoona kutoti apo zvakaendiwa kare kare apo. Rekai tirambe tichiona kuti vanosvika papi nazvo. Nyasi uno tikoringa dziri kuitika paSeresem inonzi South African Reserve Bank, kwai yagoburitsa ipapa ikati taderedza mari yokukwira nayo yomutero. Zvakunakidza, zvanani. Rekai tirambe tichizvitenda kuti zvidando, dai zvaramba zvinodando. Kambani yoShoprite izvezvi kwai iri kutofunga kutoti taakuda kutopindawo imo munogara nzvimbo dzevanhu vakawanda mumataundiship imomo, kwai tiende kotengesa imomo, tivhurewo kusitoro kwomakondena tiende kotengesera vanhu ikoko. Unobva wanyatsa kuona kuti idina yawe. Makambani anozorora kufunga kutsvaka mari wakomana. Waona kuti mari iyo inge ichinetsa. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Apa kuMozambique Mondlane agoreketa kutoti wakomana, rekai tibenhukepo kare mumboerenge kuti mune vanhu vangani. Vanhu venyu kana maverenga tozotandira ipapo kuenda mberi. Apa mhanduwe pakanyangara apa. Rekai tione kuti tiri vangani zviite zvisvinu. Mondlane pokare ipapa agonzi aendesa mapepa okuramba zvakaburika muZimbabwe pakuvhotiwa kwoMozambique. Wakomana
pakanyangalitsapo. Tikai tirambe tichiringa hedu kuti zvinosvika papi tinenge tichikunyepai. KuUganda ipapa kwai mumwe wevanhu vanopikisa hurumende agoendesiwa kujerero, iwo masoja chaiwo. Yei pakanyangarapo kwai jere remasoja riri ndokwaendesiwa kuti atongiwe ikweyo, nonyaya yekuti anozvizhinji zvaari kunzi akagoita. Dai tirambe tichiringa kuti inopera sei. Kukinya William Ruto wakutovhiringika ipapa, ari kufunga futi pokale kuti vanhu vari kuuya koratidzira vakomana zvino zvaita kunyangariwa chaiwo. Regai tirambe takaparinga kuti panenge pachienda nopapi, panenge pachiita sei, tinenge chikunyepai nekuti dare reparamende nyasi kwasiri kusvikiwa bano vanhu wese kwakurondosvikirwa neiwo wakuruwo. Kuita kwafadza pasi rese nyasi. Benjamin Netanyahu pokare naYoav Gallant nouye mukuru waHamas wechitatu wese wapowa matsamba okuti wakaboeka ngavasungiwe. Regai tigozvitenda izvo. Tinoramba takaringa kuti zvichaitika chere kana kuti palibe. Mukarikidzwa chaiko kanyasi, Rafael Nadal aramba achirumbidziwa somunhu aiziva tusvinu taageita panguva yaaitamba. Kubva paareketa nozuro kuti komana inini ndichazvidaba zvokuramba ndichitamba, ndaneta, regai ndichiende kozorora. Vanhu vari kuramba vachindoreketa pasi rese kuti anga ari munhu musvinu fani. Tikuramba tichizvitenda izvozvo. Dai zvaenderera mberi zvaramba zvakadando. Mabuja regai tigumire pano panyasi. Ndini wenyu Mhandiwewo nawo.